So you say, guys, I think in Inika, the counseling it is strong. Was right comes what an ask, guys. Never expected that in my life, never. No, so God, what's one of them but do the neighbor? Not words, guys. You don't understand. You don't understand, guys. Internet busy kufara nevanhu pandikoinini. Ndasindariwadziwa. Muzandaposta video yandichitsvaga imba. It was because I was hurt. Ndariwadziwa, guys. And ndichiri kutotsvaga imba yacho because ndariwadziwa. Uzapana chinhu chakashata chekuti uchizama kuexplainera munhu kuti ndinzwisewo kuti life yangu yakamira seka. Munhu anotokuudza kunge zvimwe zvinhu zvawakamitira zvina kana basa. Chanyanya ndirwadza, guys. Let me tell you the truth. In personally, you all know, guys, with their talent. And panandi kutalent ndakasiya basa because I wasn't happy. Then ndikaita time yangu ndichiseva mari dzangu. Later time yangu ndichiseva mari, I sacrificed everything I had kuti family yangu igare pakanaka kuno kuHarare. Because I was supposed to rent. Ndikati na munogona rent. It's better kuti ndis extend my parents angu imba yawo inake. Do you know what I was told today? I was told kuti who asked you kuti ugadzire imba iyoyo? Maroja ndo prefer maroja pana kuti imi mushandise dzimba dzangu cause inini ndaifana kunge ndichiona mari dzangu dzese. I don't understand, guys. Like uchituka unzi ndo grocery nebasa rei. How do you feel, guys? And I feel like it's not fair. Izvo zvasara tomboposta kana mavideos ezvandakaitira maparents angu kumusha. Mari handina problem nayo, mari inotsvagwa imwe. But then the fact yekuti you sacrifice everything that you have. Kuti maparents ako anga achinzi asasekwa nevanhu. Maparents ako asanzi vakapedza mari yavo vachitsaona kuchikoro for nothing. And I was told to who asked you to do that. Ndariwadziwa, guys. I've
never posted my videos as ndakaitira bereki wangu kumusha. I spend a lot of money, my savings angu esa ndaita. Ndakaspenda this years ndichigadzira kumusha kwavo. I'm gonna show you paigara mai vangu nepakugara izvozvi. But do you know what she told me today? She told me kuti iwe wakataura kuti mashemarenzi asakuseka, but she was always complaining mavideos ataita ndekuti vachiti mamba pangu panomakisa, don't take videos pakicheni yakita andinasi ndakuudzwa kuti who asked you kunditira zimbe. I'm so hurt. Ndarodziwa guys. I wasn't even expecting that from my mother. Guys. I'm thinking, what have I done wrong to you? I have never stolen from her. But then I forgave her. Nazi was the last blow. I was hurt. Don't I'm gonna move out because I'm sorry. Why did you renovate that house for me? I can't be doing stuff for other people out there. I can't be making people out there happy. You understand? But then nothing don't know because you wanna break my friends. That's the reason why I literally don't understand. Who's gonna stay here? I'm not even married. I'm supposed to get married. But then the next thing I'm told, we never asked you. I was so hurt. What's you again? I'm still hurt because everything I did for them, she said it was for nothing. I was not supposed to do that. Now I'm busy looking for a house because even because how do you feel, guys? I think many people they remember I once did a video. This is how I did whatever for my parents and she had to thank you. But now today move out and because you should move out. I don't care. So I'm thinking, why me? After doing everything for them, because the other day every time. You know I spend more than $500. The same car they use to go wherever they want. The same car I use with a GS kubaza ne family. But then it a problem all the time. My little brother, I take care of my little brother in it. Everything and do it. It's for nothing. It's for nothing. No, guys, you don't understand. You don't understand. You don't understand. If you see the video, I'm not gonna say anything. I'll just show you the pictures of the before and after. My parents' village. I did everything. But then today those ones who asked you couldn't. Who asked you couldn't say? I'm not fake. I'm not gonna lie to you. I'm so hurt. And right now, because I should move out of the house. Guys. You don't expect that from your mother. You don't expect that from your mother. Never. Never. Zobatsire kuti unongochifamba uchifadza vanhu vese yet you're not happy all the time. Pamwe patotombobata tichitamba titasei unochitogwadziwa nemoyo kuti ish after this pamwe ndatotukirwa zvakati futi izvozvo I can. Frankly speaking, call me whatever you want or call me zvamunoda, but ndagwadziwa guys, ndagwadziwa. That's the reason why ndaposta ndikandotsvaga imba. It's better that way. Because no shigepi. Thank you. I'm going to text them a message. So I'm still waiting for my numbers.
I forgive her. I always forgive her. Kana vakanita zvinorwadza, but nhasi it was the last straw. Nhasi ndagwadziwa guys. Handiri kunyeberai. Ndagwadziwa. And my question to her every time, why is it that you don't appreciate everything I do? Kwamuri, I'm appreciate. You have never ever appreciated me. It's always a fault after a fault. Why is it like that? Do you know, guys, sometimes there's one of my interview about my companies. You know, the way I work cross country in Zimbabwe, it's not easy. Ininzi ngomusoro kunorwadza azoenda kana kuti kune imwe company woitwa kana kuti interview kunzi uite nawo kana kuti something. Do you know kuti ndogwadzwa dzimwe nguwa waenda kuma company ave modiscussa zvinhu zvokuti kuti zvibude, so you don't get that job. Whatever you discuss nevanhu vavo, you see zvakutwa nemumwe munhu ufunga kuti alright inini ndoshanda day and night, but then whatever inini pfungwa dzangu dziri kutogwa kuzvese ndichita sei, mai yangu hambozvioni izvozvo sei ndangogwadziwa nekuti zvese zvandee ndaita ka handimbo appreciatiwiwo like that. Why mwangu zvozviwa kutoita uchitaura nhasi apa pakaipa gaya ndipoti kurena. If Washington was not there, man, mwana ati nandichaputsa zvinhu zvese because ndagwadziwa guys, handipoti kurera nema, ndagwadziwa zisingamboiti. It's not easy. I just want you to know kuti whenever you see me dancing or whatever, just know kuti it's not as easy as you think. Sometimes unototamba kutoti stress yako ipere. Twaita munhu maimwana otonzi zvoni zvikumba kwangu handiti kuona uriko. Guys, kana kune munhu anofuti neimba ari zvozvizvi, the text or whatever, call me mondiudza kwamune muri ndouya ndovhiwa ndichingodera kusvika ndawana kuti the papa ndokwanisa kuenda kunorenda. That's it guys, but I think ndotomboda kana cancela chaiko because handipodi kurera nhema zviri mupfungwa mangu right now. Kana ndikutongofunga kutoti ndovana kutombosiya ndapwanya kana matiles achoniwa since inini ndanzi zvoni who asked you kuti utiitire. Ona manje, who asked you kuti utiitire? Ini handangana chunhu. The only thing maybe I own is a couch and a TV nebed. Into kumova kana tukumova ndine mbedha one ndikoko guys, I will start afresh. Isu tozongonosangana but nosangana because you don't understand paunoudzwa kuti zvoniwa who asked you kuti undivakire, who asked you kuti unditire kana kuti gazebo, who asked you to renovate my house, who asked you to beautify my home. Do you think kuti zvoni zviri funny? It's not even funny at all. It's like ndo kushandisiwa ngoti uite zvakanaka, after zvanaka then wotanga kuudzwa toshi. How do you feel? About what you sacrifice? I don't remember. Nchivata kana kuti 5 hours in. I only sleep for 3 hours. Only 3 hours. Ntoza ndovata. Ndishaka kuti ndoita sei kuti ndinge nchiwana mari chaiyo. The day unotaura kuti handina nhasi mari, unoudzwa zvimwe zvokuti unoshaya kuti ndai Mwari. Why? Koda kuzama kutaura kuti ndainvitwa kana kuti kunyika yakati nemunhu wakati, it becomes an issue again. Why? It's not easy guys. It's not easy. Izvi ndakumbomirira hangu kuti ndione kuti ndiani angakwanisa kundifonera ndimboenda kunovhiwa dzimwe dzimba, because what I want is to move out tonight. I'm not gonna joke. Ndinofanira kutomove out tonight. Nhasi chaiye tofana kumove out, then isusu tofarirana tichingoonana kumamisha kuti tazoenda kunomhorodzana. I don't mean kuti I hate her, but then I just want to tell you guys kuti sometimes as human beings nemi wabereki you should learn to appreciate as vana. It's not easy sometimes. Ngese isusu une uchifamba uchikodoka muviri wese une uchigwadza unzi mwana wangu haana basa, handi appreciate, handitsi chinhu. Apa pamwe chigubhu chemafuta chawakona ngotenga musi wacho iwoyoyo, chigubhu chemafuta chacho chotoita sekutoti zvinhu zvinopfuura 20,000 wozokonzida kuti saka inini zvandaita apa papa zvichoma here kana kuti kudi.
ikambotukirwa $5 nani mbozvikangangu last year. I almost moved out last year again. Ndatukirwa $5. And it was not even my fault because my but someone had used that money. But ndakatozotanga kutonzi amene zvimwe zvakazototaurika because of $5. Guys, if you have houses, please call me. I have to move here. Ndakufana unotsvaka kuti ndonovhiwa futi kupi. I cannot. Like, for serious, I cannot. Ndabhoma nje ndagwadziwa singamboiti. Apa ndatongoba kumusha ndokunoziya wewe ndandinaye ndokutodzoka ndokumbotenderera kwana chitenderera ndoba ndadzoka kunoko kwandiri kwacho namnogona sei kuti ndiri papi because ari kuna kutonditevera pandiri futi koma kuseni ndi atozondibata ngo ndada kupwanya zvese ndada kuzvipwanya because ndakati saka muchiti zvonini ndakazvitirechi hora ichirega ndipwanye totangira ipapo ungwagwadziwa uchiudzwa zvenzi pwanya ndebasa reina zveni ndebasa renina zvonota basa rekundivigira grocery ndori dii grocery. How do you feel kuti uchiudzwa asi ndichati makansela ndo andida kutoziva kuti ndomaona kupi ndotangira ipapo maybe mangwana ndibonazonota face to face nakansela. Mine na psychologist I don't know ikoko because it's not easy and chozogwadza ndechekuti iwe you don't have a stand. Maybe iwe pamwe zvawakatozosacrifice uchiitira mbereko wako ka you could have bought a stand pamwe zvindisitombori mumota munotsvaga kuti ndinorenda. Maybe that was a stupid decision that I made yekutanga ndaitira abereko angu sandazvivakira stand yangu. Apopo wakadero kwacho uri stranded mota yako ichifa hauna kana stand hauna kana chunu the people vacho vanenge vakaitira vacho havana kana basa futi nazvo. Hambodi kurera nhema whatever nyange mukazondishandisira kundituka mberi ka I'm real. Handitombodi kurera nhema. I'm real. I've never been fake. So ndambotaridza life yekunyepa ini ndototadza kuti uri kuoma Brazilian achingoti ndikuitira abereki ndodza kuti kana makeup yandaisimoitwa ndiri kutalent chiko ndikuitira abereki ndoudzwa stupid wokuti anziwe who asked you kuti wo undiitire undivakire dzimba. Who asked you? I never asked you. Nabasa nedzimba ini munokuudza kuti ndakavinga dzimba ndodza ndakavinga matiles panapa uchiudzwa izvozvo munohwa sei imi? It's not easy guys, handikunyepera.